Dorini. Icha content zvekunakidzwa zvekushauta nazvo zvino I'm dealing with someone who's going through a lot. So pa malai vangu shkondidzikisira iwo nani dzazva ndinoziva nechi wakatemerwa uraina mbuya marufu wako anizitsuka nenga yagumbo njani zibeche rine munyama rinovhina meche rine ngozi rinomberwa kuti nitunde musatanyoko kumhata unayabaya patsondidzaza kuti ndine nevhundu kaita zuzu nebasa rechinewe ibeche rako I don't regret having my kids shamwari at least ndakatombokwavo kukomodheta iwo waichengetwa muone space uchikisa wamwe wakadzi kuti uone content nemaziriro manenge meche embayo zibeche rambai vako vakafa satanyoko chimwana chinenge chidhambakura wakazvara chidhoma iwe chimwana chakachembera kuzvara mwana akachembera kudarika vanozivana vacharamba ndokutuka wakada ndicherera miromo inenge mechembwa musatanyoko wakatora nhamba dzangu kuchindinyepera zvinda kuna telling chida unopema mari iwe unoti une level ripi rekupema mandipemi mari yemunhu odya yangu pari shamwari ipi mari ibva panapa nekuti neantovo ndakabasa nevanhu otowanisa maziguno anenge akarorerwa mabhaudhi uchidei pano uri kunditera palive yasisi wangu wadf nemazihoba ako iwawawo zibeche zimuroi musatanyoko meche nemunyama yakashisha musata zibeche ramai vako akafa ndosuka uri nherera rinoguta musi wafa mai vayo rinofamba richingoshirwa nevanhu vese tawazwaisa munyaya hauna kunyaya java iwo java ana mari kaukai kumba kwangu kuti iphone yangu inayo ukati wakaiwana kupi hauna kuti yakapuwa java naScott pabirthday ukaibvuta ukati java ana mari zimhata beche musatanyoko kamporo kaacharamba Dumi wasvika here uri pashopu Dumi pauri panotaurika here uchiti kondinira hedu chituka mbuya vangu wakambona chituka masista zako nemwana akaremara kutuka ibhodhani undiratidze ndichituka mwana wako Warumaru ndakakunyengera ndekubhukazi ndakaenda newe mukuroniki ukaenda nemakameri nenzu wega tu ukazodzoka wainyengo waita weti ndo pane era Dorini unonyepa zvino ndakakupa varume vapikavuzwa ndakaona waendwa newe iwe ndakaona waendwa newe nemakameri nzukadzoka uchiti waita weti waendwa neni kanjani unoti wakaona waendwa neni kanjani because Dorini inini ndakanga ndiine iwewe so wakazoona ndaendwa neni kanjani when ndoda kuziva kuti varume vari kutanzi Dorini akatanga kunditi varume pandakaenda newe mumajestic waikisa varume vese wega Dorini waida kundipa chimwe chibaba chaiva nemagaro ameno chebhazi ripi ndikachiramba saka iwe wakanyengwa nayanga wega uchinda kubosman ukoenda kubosman ukanyepa Dorini iwewe ndiwe wakati ndofanira kuda yanga because yanga agara ari panzvimbo yanga anodyika mari ndikamuramba yanga yawako mucameroonian wandakaenda naye in 2022 I did that and mucameroonian iye ndanga ndamunda ndega pa social media usade kundinyepera because ndakataura nauzvinzwa iwe okay fine ndine utoresi pandakamira nakalafu wakati chi hauna kuita kunemwe podcast ukati Dorini anototambudzika ndenge ndisinga kuti Dorini hausi capable of helping a girl child Dorini I know you Dorini, I'm being honest, Dorini. You cannot help a girl child, Dorini, what you need a help. You also need help, Dorini. How can you help a girl child, Dorini? Because I know you. All you do is kutaura idaba baba. Karafu doesn't need a sister like you, Dorini. You are not capable of helping anyone. Let's not put you can being honest, Dorini. And no problem yako Dorini, learn to understand so that you can answer me. That's iwewe Dorini. Every month unenge uchitoposta kuti hauna rent. So how can you tora mwana woda kumisa mbama yako iwe wacho pache zvako usina kuongeka. Koko kumba kwangu flat ndaigara 1000 nokwamba ndichikukumbira mari yerent. Dorini zvinhu zvinochinja. By that time wanga uri stable. Right now Dorini ka ameno if you are stable or not. But ndino wega unoposta uchikumbira mari yerent. Na mari yerent zvine zvichikubata papi kozina ndizama. Nai ndokumbira kumbotaura Dorini namabridge. Kana munhu aida umbatsira munhu wekone mari dzavo. Sode kuya panapo zvichikondinyeperera iwewe. Wazvinzwa? Hai Dorini. Inini uri mwana mudiki here. No asandinyepere uyu. Sode kuya panapa kuda kushikondinyepera yetu unondidhisa kuma-videos uku. Unototi azonene kuti Dorini anenge achiti murume ndokutsvagira murume uri mwana mudiki. Wakaenda ukanosvirwa wega by that time Dorini I was 22 ndaitova mwana mudiki. Sika wakaenda ukanosvirwa ukanoita weti pamubhedha. Alright. Problem yako Dorini ndeyekuti unotora zvinhu zvatinenge takuudza iwewe ka. Wobva waita unge wanga uripo. Alright wati wakana ndaenda nemaCameroonian. So iwewe kana wanga usingazivi maCameroonian. Zvewetu wakazvinzwa sei Dorini leave kunyepa. Leave kunyepa ukangosiya kunyepa unoita kuti vanhu vanokumbira mari
No, not on your permanent. Sakaori kuti kunakada kuwapirwa kari kukushiraka iyo nini ndikamiswa ini ndine murume wano kubva 2014 saka iwo ndongasogone kalafu iwo wakashirwa nemakamementu handina murume Doreen hauna murume yes saka ini ndine murume saka ini nogoti handikwanisi kubatsira kalafu sei help Doreen you also need help mabridge Doreen chimbonyarara ndakupa chance yekutaura mese muri tu kuti tinyasonzwa both sides anditi panapa musashandise my emotions zvoda unyasoti tinyasobatsirana panyaya iyi Doreen mabridge akauya kumba kwako ukati Kate mabridge auya kuzovisita tisiro ka drink tiende out ndikakutumirai 2000 rands muna 2022 I remember very well iwewe na mabridge now even lesani kwakuenda kuside kwake ka inazibenza unaona paunotukirwa nevanhu ndepekuti wahuzonyarari manje kuti vamwe vachitaura nyangonyeperwa here achindinyeperwa musikana zvinhu zvaari kuramba zviripo ndingangomukenda uyo akaenda kuna Talini nekukati mari achinondinyeya kuna Talini wasati naiti munhu wese anenge ari padhuze nenaye achifunga achida kunzwa nyaya dzaNox waya ari kundinyepera achaindinyepera ndakatadza kurira naNox because of mabridge oyo atinditi ndakati Nox anopedza bhurongo rangu inini ndakati unopedza bhurongo wauna nditi mauna kuita zvonanzi Doreen akati ndopedza bhurongo rangu naWindsor ndanyarara just because isiketi vati vari kuda kutaura noti ndakakunyarara because zvautaura ndinakwanisi kutaura mabridge chikotaura imimi mopedzerana tozofondinyanenapisi newe hamene kuti uri kutonditeererei panapa handimboti ndakataura newe because handitomboti because kuda kuya panapa uchindinyepera Doreen zera rangu kana iwe ndakakunyaya naTalini uri kuzama ere kuti Talini akakuzwa kuti ndai kunyaya naye unandi ndikutsaka vakashamwari nemasenfree ndakavaka iwo nechi unongoshirwa handina kuvaka Doreen but handikumbiri repi pasocial media saka uri kunditeerere chi panapa ini analyze because ndokuziya unenge uchida kunyengera vana varume vane magaro kumabhazi you need help Doreen yangu Doreen itori nane boyfriend inondichengeta pane wako murume wamuchengeta kumuchengeta iwe level rako nderipi what do you have besides ndakafanana here Doreen nevarume what do you have which level do you have you know kuti content yangu nevarume per month is 10,000 rands yaunopostira vana vachitonhorwa nechando chitsvaga that's the content that I do for my kana iwe ndakakunyaya naTalini uri kuzama ere kuti Talini akakuzwa kuti ndai kunyaya naye unandi ndikutsaka vakashamwari nemasenfree ndakavaka iwo nechi unongoshirwa handina kuvaka Doreen but handikumbiri repi pasocial media saka uri kunditeerere chi panapa ini analyze because ndokuziya unenge uchida kunyengera vana varume vane magaro kumabhazi you need help Doreen yangu Doreen itori nane boyfriend inondichengeta pane wako murume wamuchengeta kumuchengeta iwe level rako nderipi what do you have besides ndakafanana here Doreen nevarume what do you have which level do you have you know kuti content yangu nevarume per month is 10,000 rands yaunopostira vana vachitonhorwa nechando chitsvaga that's the content that I do for my zibeche rine munyama rinovhina zibeche rine ngozi rinomberwa kuti ritunde musatanyoko kumhata unaavaaaenenge mecheko uchituka wani mogo unatuka vanhu yoitisa content waya pana pana zvati yayoyo vasika iwe unoti hanzi your life nozvizvati your life is way better than me what do you have unenge namota chii chauyi nacho kunze kwezemo chete nekuchinjanisa varume what do you have vana ritso vanadikokaememajokupa uchituka ritsi tichai maziva marisi uchinosaisei iwe une chii kunze kwekushirwa nevarume bedzi what do you have bombe rinongoenda kunotirwa kutirogoro kumeche kubhawa mari dzokupuwa mari dzavamwe vakazwana Talini yakumari iripo oya panapa uchindikara panalive hangu andakufama newe handitombotikane kukuona ukambukakapatindokosonakana because of what wakanga uchituka ritsinga vanudati iwewe une zumumba ini ndina lii chete iwewe chana ndikaita zumumba saka live nyaya dzekuti ndakamipiswa live nyaya dzekuti